Nelson Chamisa azofadza nyika manje nekuda kweevidence yabuditsa. Panapa nyika yese inoziva kuti Hope Chimwono akambosungwa nenhau yekuexposa corruption in the ruling party ZANU-PF achiaccuse vakomana vari in the regime nekuda kwecorruption, vachiroma corruption tender, vachitora mari yeCovid-19 vachiskwanda. Panapa muzuva ranhasi pane evidence yabuditswa naNelson Chamisa, yabuditswa nevanhu vanofollowa Nelson Chamisa nyatsoratidza kuti aiwa Nelson Chamisa, aiwa this guy, aiwa hapana munhu waanovenga. Saka ndapinda masvika buda nyogwa pana munhu subscribe like out turn on the bell icon. Panapa pasi zvamuziva kuti aiwa Nelson Chamisa munhu ari a detriment to his success panguva inoi ndi Hope Chimwono. Panapa pane picture post inobuditswa yaNelson Chamisa yelong ago inonyogwa ichinzi yatikuona Nelson Chamisa inonyogwa ichinzi back from the village made a surprise visit to comrade Hope Chimwono and Jacob Scala at Harare remand prison. They are in high spirits, resolute and inspired to continue the fight for a new and better Zimbabwe. Demanding accountability is not criminal. Unity wins struggles. Ndomasvika anopostiwa naNelson Chamisa tikuona kuti anovhizitira vakomana naHope Chimwono naJob Scala, but izvo tiri kuona kuti these guys vana Hope Chimwono vacho ndo vava kutoenda against Nelson Chamisa vachimuti where is the bulletproof vehicle, vachimuti Nelson Chamisa haana kuakaunda mari aiwa yemapolitical parties, vachimuti aiwa Nelson Chamisa ari involved muma corrupt activities. Panapa tinoona kuti Nelson Chamisa aiwa anoramba ari a figure yatinoona kuti vanhu vacharamba vari kuna Nelson Chamisa nokuda kwokuti every evidence inobuditswa nevanhu so long iri tangible inenge ichiratidza kuti Nelson Chamisa is credible. This is another example yatinoona Nelson Chamisa hapana munhu waanomaka, akaita surprise visit akanovhizita vana Job Scala panapa nana Hope Chimwono kunyange zvavo vakomana va against iye. Votidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Abva nakukomeni section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.